kubata. Nyaya yako kushandisa mshonga kumwana. Nyaya yako yekushandisa mshonga yakaipa kumwana komana. Saka ukabaita ndipo kupata na makhani sikandode. Kana yo uchizviziva kuti hauna kubata uine nharo tsika tsvimbo tone kuti zvinopera sei. Samba manje. Chigeza maoko. Samba bongo. Geza kuti. Dia. Samba bongo. Geza kuti. Ya, sumuka. Sumuka zva. Jamba tsvimbo mira kuseri pasvimbo. Jamba tsvimbo mira kuseri pasvimbo. Choda chomwe wako. Bisa zvimo umwe mako. Saka iwewe wairega kundiudza kuti tiri kuenda kwaTasha. Isabhoindudza. Wairega kundiudza kuti ana ndo zvakaya. Ngoma chara pade. Ngoma chicha makabarira. Mwana wangu andogara naye. Ah? Maizere kuti anofamba na mshonga. Maimbozviziva here kuti paanofamba anogara aine mushonga wanenge ainawo? Kwete sekuru. Saka Tasha kutaura kuti ane simba rakadarika rangu. Ndo zvaari kutaura. Toda kuti mboshedza akomana. Vambotamba naye Tasha. Ndo zvandiri kutaurira. Chikudzosera muhomwe maunegara. Akomana anenge achimbomuona ngororawo. Tomboedzana tomboona kuti ndiani mukuru ere. Kana akandikurira asi anenge ambozvizivawo. Share. Wakuni tumwako. Wesa kupi dumwa rako? Ndadzosera mari negara. Muona imwe ngani. Muriona mimi hama dzacho nyaya iripo. Kanani imarani mushe. Nyaya yenyu haipere mushe haipere zvakanaka. Nawe mudachoka patana naye. Apa yangana mankwara naye. Apa akutobeja aminangu mankwara afuna dabwere pano lokwaye naye afika lini. Hanzi nyaya haipere zvakanaka. Munhu muchaenda mberi naye ende munhu ane mishonga yakaipa atosiya imwe mushonga kuumba akauya neimwe asi panapa paasvikira sekuru havaona achibudirira akutoda kubeja zvinokwaye nori mwana mwanomva akutoda kutobheja zvino kuna sekuru tasuri mwana mudiki ndizvo here muisire hata dakumudza kuti iye tunhu twakati aifuna kutuma pano tomuno muisire hata hanzi vada kukuudza kuti iwewo tunhu twako twaunoshandisa tunhu tudiki tumatumwa tafamba nato borosa tunhu twaunotokwanisa kufamba nato muhomwe tunofamba turi muhomwe tunokwana muhomwe tunoti agarire hata iyo ndakumuonesa sekuru vada kuti ugarire hata iyi muonesani tounoti taura pachitako tafuna kuti bwere tinoti tumbwera sekuru vada kuti onesani navo kuti twakomana twako tachena twauri kutaura kuti tuwe sekuru vada kuona kuti tunouya here hatuuye here kana kuti chichaitika
hapo hiyo pita hapo uimbe imosi hiyo bata isosho hiyo anzichinja naye azikuru tufuna kuti zvinhu zvapanda zvichitsva zvinokurora kuti zvinhu zvapanda zvichitsva bata tinaizvo zvake zvikutsai zvaikana tumwe tuma plastic nonge maplastic